Murisei, muri Zimbabwe, zita ndiMichael. Nhasi nyaya yandauya nayo inyaya yamadam vowanikwa vachinorara panze kubudikidza nekunowana chipoko chevamwe amai kana kuti vamwe ticha vavaimbodzidzisa navo vakafa muimba yavaigara vachinodudza mashoko ekuti iwewe kugara panapa, iwewe hauzivi here kuti pamba pandiri kugara ndepangu, ndini ndinogara munomu. Tikutaura kuti mufi, munhu akafa, akaonekwa live mumba. So vari kunodudza kuti ndainzwa masounds chichi, ndoda kuti munzwe zvizere panyaya iyi. Please murambe makatibata, mutiudzewo mafungiro yenyu maringe nenyaya iyi kuti inosolvwa sei. Zimbabwe inenge rine dhomo, saka kuya kwandakaita kuno handakatouta zvekutransfer, ndakanga ndaiswa kuseri kwemakomo uko muganhu neMozambique. Saka koko kwainesa transport, waiti waburuka wotozokwira motorbike kana kutohaya vave ngoro. Saka indakangoti paita transfer ndokuchiuya kuno padhuze neroad. Ndasvika paya ndakatongosvika ndichinzi madam imba yenyu. Ndakatofara paya nditoona imba yose, ndakati imba yose ire ine 6 rooms zvikanzi ndeyenyu madam. Saka handina kuda kumbozvisa mupfungwa kuti vanhu vepanapa vanogara 2 vachishaya dzimba. Inanambozvisa mupfungwa ndakangoti pamwe ifavor sezvino ndakataura kuti ndokuchogara 37 ini nevana vangu 3 chidipi chekusa ndakabereka ichi nevamwe 2 vabhudhi vangu vakashaya kozoti 1 wasisirangu. Saka ndakatongoti pamwe kupu wangu iyi imba yakazara sezvo munhu wataura kuti ane mhuri yakawanda. Musokuti anga ndatorara ndiri kumba. Ndakatorara. Saka ini ndakazongomuka pakati peusiku ndoona mumba murima. Ndakati kuti ndindabatidza moza muchigara makaona nditangwa achina vasikana vatoti ku. Ndakangofunga kuti pane mwana wadini wadzima light. Ndivanhu tongosiyana nazvo ndizvo. 2 days 3 zvichingodaro vachingovhunzana wechita handina kudzima handina kudai. Mumwe musina kana zoti inini vatai hatidi kuona munhu anodzima regai ndidini ndinazobatidza light. Ndabatidza light ndakazwa keche kuri kudzima light. Ndotomuka paenda kubatidza foni yangu ndezvekutochadzadzira murima. Ndiani wadzima light zvadaro ini bvudzi rangu rakabva ramira kuti mukai vasikana tinamata kubva tatonamata pausiku ndokurara kwatakaita. Zvino zvakazoitika ndezvekuchiti ziuro manheru takavata ndakati mbaitozonzwa dziri gogo dziri kuya murumu mangu paya ndozwa dhokwe ndoriri kutovhura munoziva ka ndakati ka bvudzi rangu ndoparakachimira kudenga ndiani ndotovhunza ndongoona unoita kunge muromo wakashama kudai ndochiona moto ndokuchitozobudisa ririnzwi zvakanzi muno mumba mangu wakaona muno muchigara munhu here ndini ndinogara muno. Ndakachitongo apa wakachimira nechekudhoo zvino ndachizvipeta ndongodeedzera vana vanovata muserumu ndongodeedzera ningiwe vana vaya vochitomuka paya manyai kuno votopinda voti chii. Ndakati panapa hapasi kugarika handiti ndangomuka makuseni ndakati vasikana ngatibudise zvinhu ndokuchitobudisa zvinhu panze ndakachinokera hedi ndakati headmaster kuno munomurumu munomu ndiudzei kuti semakandipa imi. Ndofunga mukungozvinzwira headmaster ndo wakapa madam pekugara. So tisingazive kuti chinangwa chawakavapira 6 rooms ndechei, uyezve vamwe vari kundoigara 2 rooms. So nyaya iyi based on true story guys. Inyaya inotyisa, inyaya inosiririsa kuti munhu ane mhuri unowanikwa achinorara panze kubudikidza nemweya wemumwe munhu, mweya wemufi usati wazorora. Tinofunga kuti munhu kana achinge afa itai zvaanofanirwa kunge achiitirwa kuti mweya wake uzorore kana achinge afa zvisina tsarukano, nekuti
zvinosara zvichitambudza isu vapenyu, nekuti medium vari kuratidza kuti havana chavanotoziva. So please guys, if kana usati wasubscribe pachannel yedu Zim Choice TV, gara wakasubscribe usarasikirwe nedzimwe nyaya dzatinoposta. Yes, unogona wakaona koita mumwe munhu wekuti hasati atoonawo video iroro handiti. So unongogara wasubscribe, wobaya ka notification button usajambwa nemapost yedu atinoposta. So thank you guys nesupport yamukutipa, especially kune timu rangu refilming, ana Matsotsi, Penzura, Mayogi, Nakabodoro nevamwewo mafeatures. Thank you guys. Kuti tibudirire ndimi isupport yenyu, nokutendai, rambai makatibata, rambai muchititsigira, rudo rwenyu runotendwa. Thank you. Musakangana kuti asawira wedu we Infinite Interiors.